Amukase. Timbo kutora chimbo. What are I doing? Body. Okay, wait. Hello? It's Amukase. Nasiri nani zvawa. Ndeni update ndozokuona kana mauya kuvisit yawe. Now toda kumbowa testa. Alright, maita basi. Unoda kutesta chi? Toda kutora ropa renyu tikutesta HIV. Unoda kutesta chi? HIV. Doctor, usada kutora advantage. Contact. Abira chimwe. Unotai munokura. Asandida zvokutestiwa munhu anotestiwa vawirirana nditsika doctor. Usada kutora advantage yekugara kwangu. Advantage ipi? Ndafambira kunokorapiwa. Zvimota kumota ropindana papi nekutestiwa HIV. It's part of kurapiwa ka. Doctor, izvozvo munotesta kana tawirirana nditi. Ndipei mishonga kana muchindidhischarge mundidhischarge ndoenda kumba kana manyara neni. HIV zvomutaura izvozvo munoda kunditesta ropa HIV zvopindana papi neropa remwako mangu. Aiwa kaka. Kana musingagoni basa ibvai mukuye vanoziva nditi. Hausi mustudent here? Naimad. Munoda kunditesta ropa kuti kwai zvaita HIV nokuti ndaita mota mwako. Kwa mukuramba kutestiwa madini. Izvozvo munhu zvinotestiwa zvibva pamwoyo pake. Handiri kamwanangu. Handina zera newe. Ziva basa rako. Ini ndava namakore akawanda ndichienda muzvipatara ndichirapwa. Hakuna munhu anotestiwa asingadi. Handiti usada kutora advantage yekugara kwangu. Watumwa here? Pane wakutuma kuti unditeste. Wauya kuzondirapa kuti watumwa here? Watumwa nani? Mukuda kubatsirwa kana musikuru. Aiwa. Ndoda kubatsirwa kutora HIV hakusi kurapwa. Handiti ndipe mishonga inoenderana nemota remwako mangu. Handiti kana muchindidhischarge manyara neni muchipatara mundidhischarge ndoenda kumba. Handiti kamwanangu. Handidi zvokutestiwa hangu. Handidi zvokukwidzwa BP yangu. Handiti usada kukwidza BP yangu. Magumo yaudza zviri munhu. Ndava so muchida kutora